claiming kuti neMari yangu neMari yangu yawinayo ndakubvisa pfuma kwakweni taura taurisa ndaroora mumwe mukadzi ndokufunga ndakaudza madzimai kuti ndo zvavepo ndavaudza nofunga vakati makorokotori maroora makura zvadaro unofunga ndanga ndichikarara ndazonomuka sandatopfeka mbasha madzimai akatora chidhina kwakundikanidzira kwakutotanga kutoda kuita hononei panguva iyo nafunga zvadaro ndakati no zvamuri kuita zvike inini handisikaita zvehononei taura inini zvakanaka taura pano nyaya yekumukuvana pane nyaya yangu ndepekuti ndanga ndakachengeta mari ndichitsvaga mombe kuti ndinoroora KwaTezvara saka ndakachengeta mari nofunga manga muine 310 yanga irimo nofunga ndichibva kumavhotsi ndakaya ne$100 ndakanoisa muwadrobe mumba imomo ne$30 yandikatengesa foni yangu iyo ainewo zvayo nezvimwe zvese zvakaitika saka tadaro tanetsana yakaita 340 because mamune 310 plus 130 yanga iri muwadrobe zvadaro 340 ndo yautaura zvikongo zvadaro yayo so 440 310 ne130 zvadaro amai vakandirwisa vandirwisa inini handakawadzosera vakasvika pakunditorera kademo panzi ndobva ndavhara dhoo ndiri mumba ino ndakutotiwo ndingazosvika pakuwadzosera ndakazovhura dhoo ndaona kuti havasi kudzora hasha dzavo ndakavhura dhoo vakapinda vakabatira kademo kuda kundirwisa zvakadaro ndofunga ndakakwanisa kubata bhuku ranga nekademo kairo ndobva kadonha pasi ndobva ndanoka nhonga chikakanda panzi semunhu anga akamira nekemusuku zvadaro ndofunga vakandituma panapa kana makanditendera ndikuratidzei panapa zvadaro ina ndachakadzosera ndakangotaura kuti handisidaira hondo neni inini dzoserai chendechi ndaona kuti vatora mari manje panguva yese yandazomira pamusuwe wakaenda kuti mutangi vamune mari bhavhura ukatora mari muwadrobe watora mari waisa hongo semunhu anga asingadi kuvarwisa handakuda kuvabatana navo kuti ndivatorere mari endere asi ndakatomuudza ndikati mari yawatora kudzosere hapo sadovhiringidza purogiramu yangu zvadaro nofunga akabuda panze ndobva atiza nemari ndobva aenda kuabhuru wacho kuningina mutwini wake ndobva anosiya mari ikoko pachiava chimwe chete akadzoka ndakatoziva kuti asisina mari handina kuda kutaura naye zvakawanda ndakashedza atete vangu ndikati yemutigadzisi nyaya iri pano atete vakauya nofunga vakatsananguriranawo nematsananguriro avakaita naye akati hainini mari iyo handisi kumbodzosera chichichichi mari iyo ndatoitora handisi kutombomudzosera nofunga ndakaona kuti hatina kuzwana kwatwiita ndakaenda paasabhuku ndonyaya iripo akati dambudziko rako riri pamari taura dambudziko rangu riri pakuti ngandisiro mari yangu apa ndipa naTezvara wangu mari yavo handina dambudziko naTezvara wangu uyu ada kutondikanganisa kunobvisa upfuma yangu naTezvara mari nefunga ndakatora zveshuwa ende ndinayo ndatora mari ndakatora nepfungwa dzokuti pane zvaitika izvi mari inogona kungopera pasina zvayashanda ende mari yaitotorwa hafu hafu baba wanefunga waenda kumusangano vachinovhotesa vanhu vachitora mari yehafu hafu yange 308 pa308 mari yaibviswa hafu hafu ona 300 ndoyasara 8 yamusisina ndabva ndangonyarara kudaro nefunga mumwe mari yaiti imwe yange iri mayoni imwe iri muwaleti mayoni ndiri pakati pekurongedza hembe ndandaona $60 iri pasi pehembe dzavo muwodrobe ndaona $60 nefunga ndakagara ndangoti vapo iyo mari kunzinowapindura achirega kuenda kwakawanda mubvunzei kuti teererai musati maenda ikoko kwamaenda poindi yenyaya kanaka asi ndinofanira kutarisa zvikaita nyaya manyatsonzwa iri nyaya ndandichiteera chitamisa kufoni but pano zvamambona izvi panyaya ndosaka ndiri pamataura ipava pasidiko taurai pandiri kuda handisi kukuudzai uyu akaroora arikudhibhanzi makuru kuti naadzimai
vabva kunzi makuru nadzimai ndobva vazo ari memba vazo namukati shwari kapa akasindira ndobva varwisana savarwisana mukadzi pfungwa dzake dzakupfumari yako enda wapedza right kwauri kuenda kunorora ndokupi inini changamire sekuronga pana ndakaita naye mari ngoenda kumba kwavabereki vake atizora vabereki vake vari vabereki tinongori next village nenext village iwe unaenda kunorora hongu right nofunga mira uri kutongwa nomutongi shamari enda utora mari uye naye musi wa24 uya nomari musi wa24 wanzwa here mari kana waya nayo otipa kuno toendesa KwaTezvara kwababa wako sitakiendesa isusu wazvinzwa mirani bandatopedzesa mirani bandatopedzesa imari nawe mari 420 ndiyawinani ndasarwa ne400 chimirani bandatokupedzesera pa420 yatingendesa kumba kwenyu wazvinzwa i250 imwe yacho tikusiyira iwo chengeta mhuri rekandikudze chivi hachisidzwa nochakaipa iwo wanomwe mukadzi woti mari udaenda kunorodza udaenda kunorodza ushuwa but nyaya ipo ndeyekuti ukabva kunenge kutashura waifanira kunge wakati paukaita marriage yako muda kusimudzire chiroko muri kudeya wechi taura tizwe iwe kuno kwakatapa usataura iwe ukatapa ina handadzi kuona nyarara zvako ukaita zvizi nokudzinga taura iwe usina kudhaka mari unayo ndipe kuno nditopedza nyama nachautadudza taura tinokumbira urongwa hweuriko ndakabvira ndinatisizo kuti kutoinomboshaiwawo chete but iye pachake papakutoziva kuti zveshuwa mari ine urongwa iwo ende makatarisa aiyo ngoeka changamirwa nyaya zvairi kuita ndezvekuti inini urongwa ndandagara ndinawani makatarisa ndakatoya neimwe mari ndakatotisira pamusoro peiyo batinzwa kama yakudikana tiri kuti isusu wasvika kokupedzesera urongwa hwako tuuwe tukuenderera mberi nokuuwedzera hazvina basa iwe paukarora kerebu yaitodakidzawo ukambomukumbirawo here uregerere kuti no medhe mudaro changamira zvinosvika ipapo kuti ndakanga ndamboitwa chifambi nemukadzi saka ininika iwe taura tizwe mukwacho wangu ndida kuziva akusenda mameseji kuti ende mutange mari pangozi iri mudzinza renyu sanda kuti ndizive kwaakafamba nemuprofita akamuudza kuti kumusha kwenyu kune ngozi ndoendo wangu naye ndoziva kuti zveshuwa ngozi iri kuti ane kubatsirika akagumbira ndikudzi akakusendera mameseji wayagamuchira but panguva ino zvichenge right mameseji ari kutaura wakandwa pamastatus ndopakandwa mameseji ari une vana vangani nayo ndine 2 mukadzi waro rano vangani namwana nzane pamwiri pane 2 months storo dzakasiyana-siyana kana ukaona stori yakunakira hauzosinyakadza stori yawagara uinayo mazvinzwa pamusoro ichangamiri nefunga pari baba vangu ari munhu anoita zvemusangano ndaigutsikana kuti hatisati tavhota murume wangu aita zvemusangano asi ndaitoona kuti pane zviri kuitika tapedza zvemusangano ndaiti pamwe ndichaita nguva nemubi yangu sezvo zvemusangano ndavhota zvadarika nefunga mabi yangu akaita hausiriwo here wakaisa meseji papa ndini ndichikubvunza kuti muriko here changamiri mangu roza ndikanga nditofunga kuti wakandisira ndiri kuharada nai ndandisipo ukaisa meseji papa wanzwa here akaisa meseji kuti muriko here changamiri kutaura nini achibuda aiti akabuda nhasi kumanheru angona kubuda zvekuma7 odzoka kuma4 ndakasvika pakuti inini bheta ndingonyarara nekuda kuti pamba pandironzi ndini ndine problem ndini ndinotaurisa ende pamusha papa ndakana mwana ndinogara kwatinoda kuva nefunga changamire musho kungoshingira kuti handidi kuti mwana apa
Ndingoda kuti vanhu vambomboita mutupo mumwe chete ndifunga magariro ndota anondirwadza. Iye akaita achiti andirwadzisa asi akandirwadzisa kudhaya. Ndakangozvigatira kuti aiwa imi muite zvemadzimai. Kongwa chiti mari yese 400. Mati kudi zvamataura taura. Anza unobhadhara mari dani. $30 yangu kuna Mkadzi. Tiri kuna 20 kuna 30 difference Mkadzi. Anza unobhadhara mari dani. Yenda ndakanda bhadhara 30. 30 plus 20. 20 ndazokupa ika. Aiwa, ndati 30 ka difference yasa. Ndo 30 ndikutaura. Saka kudi kana 30 ko? Chete. Plus 20. 20 yeku. Kwachirapa. Alright. Maona here magariro akuita mwana. Right, takaita so. Uyu anogona kunorwa kuti mukadzi pamberi apa. Zvana achifunga ndezvekuti ndikupe mari yenyu kudari kwacho. Ndiri kuti inini panapa ndiri kukupai mari inoita 250 ni imwe mari yacho ndichakupai inini kana aita zvinenge zvamunetsa munomuchengetera mari akoti achikora sipo kumba iko hazvina kugara izvo. Manzwa here wainoinga wayatore mari handina chanditaura newe. Chikumbiro chako ndikutoita zvistraight para unochikumbira unoda kuedza taura ndimani muda kuti udi nauripo panyaya yepfuma ikai kuti mari yefuja kuti mari zvosvika nguva inoishinzi yakasungirirwa mumba isina kudyiwa mari yange inozopa zvishweni mwana akatobvutauri saka nyaya kuti akadzoka 3 mondi tatenge 3 mondi inyaita kuti mondi inomadziwa wanengambo dzakapera kufa saka mari yasvika nguva inoiri pai iri mumba saka ichokwadi kuti mumba mari yaifanira ngerarurawo saka ndakufunzai kunzwa mwacho iyo yakachitenga mari yakatenga mubengani kana wanda kechikwana iyo asi yekuti ndimo dzakasingawanike mupi mumwe yenda kuti kasi tinozobuda usoneso kanya kuti iyo azodzizwa nechi nemumwe asi kusemuo imi muri pabarika ini manyatsono zvikufadza here zvinhu zviri kapa kufadza hazvifadzi changambi ndati asi ndinoti ndinogara nevana ndinoona sezvinenge zvichiitika ipapa panakana mukadzi akavarume vesa ngotaurwa kuti handire zvitono Alright. Hai kunyararai. Dapat mari. Moya nani? Moya nani? Dai. Nemana mo. Ndimi baba uinasi. Munogara kubukwana. Kwashunda. Sabukwa indi yani? Ashunda kufaso mujunda kwanu ndizanya yeye. Anza kwatuka watu. Alright, mbomira imakafuka makuda. Mawaya sei pamawe? Mati. Pamawe mawaya sei? Muro kwasha kugadzira pango bude. Apango uya. Ana mtu wani kutapita. Ibi baada sochera kwa mwana kwa kanya pasino pasa kwa mwana gati. Tabinda kumayanga mtunga hii. Bazauya tesi. Right. Panguwa ino. Iye 200 guy. 300. Nesi yasawere 250 300 350 chengeta mari yesa senda kutwara lesha. Nesi yasawere Tazotawa. Ima amai. Nesi yasawere Itaimushi. Ima amai itaimushi. Muri nonsense womu. Amutauri kuti vese varume mune site. Changamire zvakaoma. Onyara newe shut up. Bena chinyanga
Musapote mwabuza vana vana. Masga ai wai bonyara iwe. Bonyara iwe. Shut up. Ungataura murumo kutaura kutilesera rumu. Uri nesaida kwa utaura kana uri amaya amwene vanopfungwa. Waifana kunyara keep quiet. Uri kudisura mshovo vanhu. Ana mchenda kuchechi na matai mwari chai. Nonsense. Nonsense man. Shut up. Iwa kuri kutaura ere. Uri chimu no iwe. Uri special. Fuck off. Nyara garabasi. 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 Shut up. Akadi kurora mwana wako takatunga nyaya chimina. Murume akazara sei ari murume. Nonsense. Ndwaka mzarisa. Seva kuti muwese varume. Fuck off. Pamwe kuna kwaita toti tsana. Ari munamo. Ari tazo paninge ichimoto, musore ni moto pasinde moto. Fuck off. Muri amwene vasina kukwana. Chupe. Beba. Anopirwa puma. Iye anopirwa puma. Iwe next time kira dare puma. Sangana. Mambo ni cheti. Kumtonza amekukataa mazwanta wewe. Nyekutoka kana mutano ndi note. Ipesa iwe kasi wewe. Kuvakiridza vana mutaufa. Mufuna kuvakiridza kudzoreredza vana. But mutaro kuti varume vesa. Akazvara sei? Wewe nyama. Yes, yes, wewe. Beb. Yes, yes, munga. Yes, yes, munga. Baba yangu kwa rwanda.